Boze kuti manla clean. Billy Boy. Aiwa, bubu mshemushi. Zesebo. Aiwa, one time. Right, Billy Boy. Pale munaibvunza kuti Billy Boy une makore mangani? Makore tinongotaura achirese. Autaure ese, unotaura makore pachitupa. Anditi chitupa nacheri. Unotaura ere pachitupa pako. Anongotaura makore ari pachitupa pako. Eka kachitaura saka hanzi ese chitaura chati. Even mention makore ari pachitupa pako. Mangani. Wakona kunzwa kuti makore mangani? 43 years. Yeah? Wagozwa rogorero? 43 years. 43. Okay. Saka birthday rako riri kurini? Birthday rangu rinenge riri musi wa29 July. Rini? 29 July. Ndizoziva kuti ndirini. Usasina ndiriwe ndakazvara. July womuziva kuti ndirini? Wakazvara gore ripi? Ndakazvara mwedzi wa musi weThursday 29 July. Gore ripi? 79 ndizvozvo. Okay. Aiwa hapo muna ingobvunzwa aida ngoziya plus aida kuziya futi wanzi size yebhutsu. Size yebhutsu inopfeka 7. Wakaenda? size 7 ndiyo chaiyo ndiyo ndakatokura nayo. Aizota diki rengoma. Wakakura nechi? Totanga kuziva zvebhutsu yange yato size 7 Bande mukoma. Billy Boy. Inini ndiri kukubvunza. Iwe unoita zvinhu zvako zvokuita zvokufungidzira. Why? Iwe uchiziva zvinhu zvako. Urikuita zvokufungidzira makore acho urikuita kufungidzira. Kuti uriita mira ndimbotaura. Ndati mira ndimbotaura. Makore waita kufungidzira baba. Ndazviona inini. Ika because pambotanga panzi hanzi yese. Wataura zvisiririzvo. Wataura zvisiririzvo. Wakazora musi weThursday? Ndati ndiriwo ndiwe muna July. Musi weThursday? July ndakazvarwa racho. Wanga uri musi weThursday. Ndizvanandotira kutaura. Asi manje ngoma munongoti 29 July 1979 ndizvo. Kwete kuita zvokutaura katuka. Plus wakanzi wakabvunza kuti makore mangana kuti makore anotaura ese. Hataziva. Bona Billy Boy. Tanga idate. Motokuteketika arikuita zvokufungidzira. Kwatera mwedzi kwatera gore racho. Zvimazuva kuti chingani kuti imani kuti azwanza. Zvemanje hazvina basa. Zvinotenderera zvinochinja. But uyu ndeweThursday ka. Kana ari weThursday musiyeka ndeweThursday. Asi kana mana kuti naye Ajita ndeweThursday. Vakuda kurambira munhu zvanoziva. Uri wechiBilly Boy. Eka. Takuenda pere. Yo uri Monday Tuesday kana kuti. The 14 August 1981. Yanga Monday right? The 14. Yanga Monday Tuesday right? Zvokuziva kuti Monday kana zuva. So uri kundoona Billy Boy ndiwe musi weThursday ka. Tsano mati 19 81. 81. Alright. Musi Saturday right? Musi chingani? Saturday ka tsani. Aiwa handizive kuti chingani. Chingani handichiziveni. Asi Billy Boy usarambe ka ndiwe Thursday. Wakuda kuziva zvaBilly Boy. Mateni ndokuziva makazvarwa time ka. Ndokuziva time nisingaziveni zuva racho. Sani wakuda kuziva zvaBilly Boy. Iwewe ini zvanga ndisiva. Iye pamwe anoziva zvacho. Zvanga ndisi kudzidziveni. Zvapana pasaize yebhutsu ngoma futi ndinonge saize yebhutsu pari. Bozi mazotengerwa isiriyo. Sumzatone. Atotaura isiri iyo. Size 7 yakokuda size. Aya musarambire munhu size yake ka. Anopfeka size 7 period. Zvapera. yangu Tambosvika pambotaura 10. Plus ndiwe musi weThursday ka. Musarambika ndiwe musi weThursday. Hapana size. Malak Clinton. Tiri kufara chama. Avasiterika hayi. Ndeza unotiitira. Saturday. Unotimhanyisawo madhiredu amwe acho. Unotifambisirawo amwe madhiri. Totofara nezvimwe zvaunotoita. Aiwa Billy Boy. Ameno mwana ukona kutaurawo. Ndotenda mafans ese including Magribhi vamwe sakwanisa kumenshina vakawanda ndakanganwa futi. Zvehuku dziri kuya next week China na Kingdom. Ndakanganwa. Kudanga. Madman. Ndikuda. Munondi ndini
mati kuda munondiona chero chamandiona nacho chero neswiti nemindi ndiripo zvese zvinoita I don't even mind what is it but ndikufarira Clinton ari kufambisa basa ari kufambisa basa zvakanaka chaizvo indode mutenda because zvese zvatinombopiwawo nevamwe mafanzi ka hatsindire anosvitsa kwatiri totopiwa tokare topiwa alright aboa mana Billy Boy chimbotodzonyana nhasi aya anengada kubvunza wopindura mubvunza yeBilly Boy anonaka anotwazonaka Biri ndombokubvunza iwewe ndombokubvunza iwewe neni tine tarisiro here yokuita mukadzi aiwa tarisiro iripo aiwa Billy Boy ndiane tarisiro iwewe kuda nemadoubt aya but mira kuda mira pane mubvunzo holani ya pane mubvunzo anoda kubvunza ndatokanganwa Billy Boy pane chimoko hanzi wakapotsa ise here kana kuti hameno wakaise here chakanzi chakazopotsa chakutizira ipapo kwazvifambisa sei ifoni ai kwete ifoni kana hameno chimwe chaitaurwa hanzi waita wakapotsa ise here wangogumisa wabva wachiziya chichakaitika mwana uchangotambo nenhiriki nemuzukuru wangu zvaita sei nongodzi nhirikini hatikazotaura zvetumazita hautaipo taurisa changotambo nemuzukuru wangu chimusikano chigerewo mira kani timbonzwa kani zvatatingotambo nemuzukuru wangu pamwe kana amushaya mwana wandengonaita zvekushandiswa nenana bamudiko ake nanani wake saka aigona kuti wakashaya shamwari yake auya kwandiri achitasi achingouya achitanga ari kundibata kugara neni kundipa mafeelings ekuti zvinhu zvangu zvezvoya zvati wa kudidivha ndatikochikwa naye zvatiwazvi zvinhu zvese zvinodairira hanzi zvinodairira zvodzva kwese kana chichitiwaka zvinosvika nekoko saka tauratidzi wadai kungotibata kuba kwaingondi ndikirikiri ndaizoda kufunga kuti munhu yari right here akadidini pamunhu ndaizoda kuitosei kudzorerawo ese zvakaita unga achinditi saka manje aibva azondikurumbidza kuti chii pane nyaya huru chinje munongozviziva pepai ndo panoningirikinwa saka manje po pepai panoitwa pepai aizontaura kuti chii aido kake kasuspense but kasuspense wokake kange kari nani pandainzwa zvimwe zvinotaura vamwe veko vakuru vake vamwe vachichi vake vachingodai bhosi kamari kaitongokwirawo kombi kaitongondinetserawo kuti hanzi avo kangondipawo ikaka ndina sei unoningirikinzawo zvinhu zvangu zvinodaro saka ndo zvimwe zvongotoinda kambongotamba naye saka chii chakazoita kuti azoda kusvika pakuzokuda ndakazotadzira kusvika ndakazongonzwa kuti mwana hanzi akamborwara chirwere chimwe chinonzi heps saka pandakangonzwa kuti heps zvinoreverei mwana anoti kuti hanzi azvirwerewo zvakasiyana-siyana kuti hanzi heps zvinosanganisira edzi zvinosanganisira chii zvinhu zvangu zvezva zvamira zvazvangodzokera hazvina zombowaipa asi nira timbobvunza Clinton ndokumira kumbobvunza asi apa ningi yakachirioneka yakabvaita down yakonzeswa neaids saka pawakangozvinzwa yakabva yaita down aids kabondaityo aids because ini handachekwa negative nditoro negative ipapa but wayamboita zvinhu zvekuti wakanotestwa ukafungidzira kuti wapositive nditori negative because ndakatotestwa wakanotestwa wazvaita sei ungangonotestwa from nowhere kutestwa zvavo ndaitestwa nevenhikirikinavo vetontu vatu vechikwa
waiti pamwoyo wekuseka musaiza wekuta sei taura tinzwa taurise mda Smakasaiza. ega kusimakasaiza ega akutaura yende Wakanditesa wakanditi ndiri warangoramba chidzoka kumba vachingonditi aiwa uyo ari negative. ura saka izvozvo vaiteswa nevanhu ivavo vakasimakasaidzwa here Wakabva wandindikiriki wabva wandichenesa kuri kwangu. osa wakachekwa ndika Wakabva ngondi. But baba ndoda mbokubvunza imimi. Right, one mbunzo wandoda kubvunza iwewe. One mbunzo wandobvunza ndokuti iwe pawaka atiwakanzoripo wakanyorerwa pane bepa here wakanyorerwa uri kunzoripo Wakandinyorera ndizvese ndinazvo mufaira mangu kumba ndondochengeta mafaira. Saka utoripo iwewe but biriboy pakudomanaka biriboy Aiwa izvo ndezvatiri ko kugadzisa. apa tava kuda zvatakutaura manje ka zvemwana tichataura ko zvekumbogara nemukadzi kumbogara naye ndozvauti wakambogara naye pati apa uchamunda here umwe mukadzi Aiwa mukadzi anodiwa bhozi rumu ndine rumu ndinezvese kana pepa akasiyira wapepe totangira ipapo. saka pa zvinhu zvinowaipa apa zvimburi Tikangonikira chite zvinowaipa ndikasanzwa zvezvirwere wakasanzwa saka apa uri kutsvaga here mukadzi munyuwa ndati mapiritsi bhozi nandimwe mapiritsi. apa uri kutsvaga here mukadzi munyuwani kana kuti uri kuda wako wakudhara iyeye Aritotsvaga munyowani wakudhara aita sei akudhara akaenda ndakatongonzoti pamwe akatotorwa nevamwe asi kana umwe munyuwani unomutora kunitone vamwe ando vakatotarisira vamwe vamwe vari kufambawo muhobatiwa vamwe vari kufambawo kwete vari kufamba uri kuti vari kufambawo vanotogara munhima ndotogara ndichitofamba ndichivaona kuti uyo vari pachadzingosvikawo rimwe svitsoko richangomuti gwa ndikutaura vachiuya mbichana asi vari kuzviziva vakutomboita vachizviziva vakuti vachiziva nguva yakwandiri ndokutengera zvese zvaunoda vachingoti hayo tichambotanga takutengera vandati sinia ukatanga kuroora iwewe ndisati ndaroora ininika ininika ndokupa kana kuti $100 waiwano arikuwedzera zvakaitika manje sine vakarongeka ka bosi zviso sine vanogona kuti bhebhe racho vanoripa mabhisiketi ndiunye pesine aiwa izvi zvisi one time mabhisiketi vinotanga kupiwa mabhisiketi maiwe rotanga kupiwa chi rotanga kutengerwa chi inozoiwa pakatapa saka unotanga kutengera mabhisiketi mabhisiketi nemadringi zvandodya inii nekumoti nemazai vasikana vanoda ti nemazai kochikenini hatengerwiri chikenini zvinodipenda kuti akachangamuka zvakadii ngotiwa kana akachangamukawo zvinondikirikina iye anogona kukurumbidza kuende kana arimwo ari backlow anozoitwa zvinozoitwawo afterwards strategy nyika munotovawana mabhebhe ndatozviona ende haya yakatodziya strategy because makarongeka mabhebhe anotouya chete ari muchenjere video ndindaivhura tairipuwa mana iri bosi makapenga sina ndanakirwa zvangu